Passion Java Panganai by birth muprofita wedu wenhema akawanikidzwa achirova mumwe murume kusim 2 kumanyowa. Mukadzi wake namba atsika akadedzera kuti aiwa muchato ngauchipere handichakudi. Bear in mind guys, this is a disclaimer. Hatisati 100% asi nyaya iri kubva kuna Queen Tadelicious homwe yenyika. Queen Tadelicious homwe yenyika munovaziva, most of the time havapotsi, ndo vari kudedzera kuti Passion Java Panganai muprofita wedu wenhema akawanikidzwa aine mumwe murume achitomurova kumanyowa kusim 2 nemukadzi wake. Mukadzi wake abva adedzera kuti muchato ngaupere. Chii chakadaro chinenge ngozi? Indiri kufunga kuti pamwe uri murume chaiche izvo uri ngochani. So ndo zvataurwa naQueen Tadelicious homwe yenyika guys. Haipotse Queen Tadelicious most of the time, asi isusu seZim Celebrity TV tinongokudzai zvisina kupokana kuti inogona kunge iri nhema. Passion Java anenge achida kuita inonzi coming back, because hatichamuzive muprofita wedu kuti uzive kuti achiri mupenyu kana kuti akafa, you will never know. Chinhu chatingakudzai ndechekuti kurova vanhu kumanyowa ndo style rake manjeroro, because handaitomborova DJ Towers kumanyowa zvavo zvikazazofamba zvakanaka vakapesana. Saka anogona kunge Panganai akabhadhara Queen Tadelicious kana kuti asina kubhadhara, asi munongoziva mega ndo zvinotambika muZimbabwe. Takambotaura nezvenyaya yacho kuti Sekalasi chitsotsi chokuti anzi arwara admitwa kuchipatara, mangwana akumuka achirelease. Takataura nezvanyaya yacho, mukaenda munonoiona irimo muline up. Masingers emuZimbabwe ndo zvaanoita. Even vaprofita vedu venhema vakaita saPanganai ndo zvaanoita. Uye akangwarisira padivi kawe Panganai, munomuziva mega kuti akamboita mbiri yake kutiitira mbiri dzenhema, achibira vanhu mari kunze kwenyika uko, achigarisa vanhu pamawheelchair. Saka anyway, semunhu atisingazivi kuti aripo kana kuti haapo, zvavafanira kuti akuita kunge munhu akafa. Saka izvozvo hazvifariri, anoda kurira kaPanganai. Saka manje haasi kurira nekuti ari kunyanya kuita zvinhu zvechechi hazvivhurwi, vanhu havana basa nazvo. Saka anyway, anogona kunge iri comeback yake. Munomuziva anotaura nhema dzega ndiye akambokudza kuti gore regonzo ngei, sei uchiramba, saka muchaita sei. Anobuda achitaura zvinhu zvakawanda zvakasiyana, but mukaenda kumasocial media ake, kumaplatform ake, munotongoona vanhu havasi kuvhura. Asi kana kauya akuda kuita zvake zvekutukana nevanhu, muchaona kuti vanhu vanenge vachivhura sei. Saka anogona kunge muprofita wedu aurayiwa nenzara yamurova kuti akabva afunga kuti no, zvechechi rega nditimbosiya kana kuti ndimbounza kamwe kadhirama seikaka kari kubuda kari kutenderera kekunzi Panganai aita sei akawanikidzwa nemumwe murume achimurova kusim 2 kumanyowa. Isusu hatisati 100%, but tichange tichidzifambira nyaya dzacho, tichati todzinyatsodzi kuti nyaya yacho iri kubva kupi chienda kupi. But already zvataurwa naQueen Tadelicious hatizvipikise zvisina kupokana, because most of the time nyaya dzacho 100% sure. Like our videos kuti aende kure. Thank you so much.